Panguva ino hazvisina kumira zvakanaka. Pane chitiko chinoshamisa mavhidhiyo atinota pasocial media uchionekwa kuti kuMozambique kunyangwe nevemutemo mapurisa acho ari kuzivikanwa kuti ndo vari kutumiwa nevakomana vana Daniel Chapo vachinzi they have to thwart maprotesters. Panguva ino the videos ari kutoita pasocial media tichiona mapurisa achienda kusaidhi kwamacitizens vachijoina maprotest. Saka mena mashoko ari kudarirwa panapa ndokupa subscribe like utaona the bell icon tichipinda panapa nzvimbo anoposta this video ramuri kuona muchiona kuti mota idzo dzemasoja pamwe chete mapurisa muri kuona kuti people vari kuuya vachitoimba vachitofara vachidziona. Pana panobuda panyika pachinzi even police yajoina vanhu navo vava kupinda mumawarehouse vachiluta. Saka polisi yatozoona kuti iri kushandiswa. The Mozambican on the ground in Maputo tells ZimEye after sending these videos the clips could not be independently verified. Mashoko ari kuti ndonauts vari kureceiva vachiti mainsiders avo kana kuti vanhu vavo variko iko kuMozambique ari kutumira mavideos vachiti kunyange nemutemo wakutopinda mawarehouse vachitotanga kutoluta vachitosimbaradza vachitoenda nemaprotest vachiti ngaaenderere mberi vakomana vana Daniel Chapo nana Filipe Nyusi they must step down. Kunofanira kupinda vanhu vakaelectiwa nemacitizens. Tudze mafungiro enyu mutulipe pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu kudze mafungiro enyu. Musaka no subscribe, kulaika pamwe chete nokutonga the bell icon.